sana mina mashuko obreto kopana pana bom shogeza atama mashuko achiti aiwa, we are not going back, we are going to do whatsoever possible to remove our the incumbent leader arionekwa panguva ine kuti is now incapacitated to lead the Zimbabwean country. Not subscribe or like on the bell icon. Tipida pana pamzi payo pamudanyira chiti O veteran Blessed Geza says there is no going back on removal of Mr. Emmerson Mnangagwa. In a statement on Wednesday night, Geza spoke of Mnangagwa's impeachment. We have to stand united. Mnangagwa is now incapacitated, and therefore there are several reasons for impeaching him. Vouchers around him are now running the country, said Geza. Thomas Kwantoka na Bob Shogeza achiti ayo pane vanhu vane vasina moyo vane nyika vari kudescribe pasema vouchers achiti ndo vari around mutungamiri wenyika vari kuforsa mutungamiri wenyika kuti asaine nezvimwe zvinhu zvavasiri kuziva panguva ino pamwechete nema unconstitutional firing ari kungoitiwa vachiti this move zviri kuitiwa izvi avo zvinyatsokutaridza kuti mutungamiri wenyika is now incapacitated, haachakwanisi kuva neessay pamusoro pezvaanenge achiita just because pane vanhu vari kumuforsa kusaina aiwa madeals, kusaina aiwa matransitions nemaremovals nemafiring evanhu pamwechete aiwa necorruption. Vana pa people behind the president, they are now taking the advantage vachiita massive looting yenyika. Aiwa parikuonekwa kunzi panapa nguva ine Bob Shogeza is now taking step forward to impeach mutungamiri wenyika just because the country is now suffering nokuda kwechitiko ichi. Kodze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section medu kodze mafunguro enyu, musasubscribe or like, turn on the bell icon.